So Mike Shimombe and Moses Mpofu are facing 35 years in prison in Nyayawe fraud and God scheme. Prosecution is proposing a 35-year prison term for them after being found guilty of using forged documents to secure a tender to supply 632,000 goats under government livestock pass-on scheme. Prosecutor Ms. Wispa Mabaud argued for a sentence far exceeding the standard 20-year penalty, citing aggravating factors. Hansina Iwo, this offense shocks the conscience of men. The circumstances demand the maximum penalty under the law. The court must send a clear message to deter others and restore hope that those draining our national economy will face justice. The defense pleaded for lenience. Mr. John Cotto, Mpofu's lawyer, argued that the use of forged documents should not be equated to the actual performance of the contract. And then, Professor Love Momaduko, who is standing in for Mike, insisted that the two should be sentenced differently, emphasizing that Shimombe's role was minimum. He also urged the court to consider officials within the Ministry of Lands, Agriculture, Water, Rural Development, etc., whom he accused of failing to do their due diligence during the tender evaluation process. The prosecutor then emphasized that the real victims were not the state, but the vulnerable groups, orphans, widows, the elderly, the disabled, and the chronically ill. After the tender was awarded, the ministry paid 1.6 billion Zimbabwean dollars in two installments in 2022, equivalent to $7.7 million at that time. I just wish they can also do this example to a lot of people, not just this two, because our government. This is a true definition of kana chaikuda chokusemba. Because they want to set precedents on these two. What about on others? Saka state irutaura kuti mavoice note achivhayo havana kumanzwa here. Andinonyatsopanzwisisa ipapo kuti chivhayo anga asiri here nevakomana ava, or pane dhiri ravari kusungirwa risiri rembudzi, because honestly there are a lot of people who are doing the same and they are walking scot free. And vanhu vacho havasitombobadze mbudzi, vari kuba madiamonds, minerals, and they are eating. They are also making sure that they are having billions and billions. They are there on social media, but nothing is being done to those people. They looted millions mashoma, but anyway, they couldn't even spend a year out because 2023 they were already in, like, no, they only spent like 2023, 2024, 2024 they were already caught. So it's like a year enjoying mariacho, then hapana zvakazomboitika pamariacho. I don't know kuti vakaipedza here kana kuti vakaita sei, because vanhu ava vari kuti vari two vakabvunzwa kuti vane vana vangani, vakati vane 24 combined. Iye vana vamike nevana vake iye Moses 24. So they are also saying kuti vari kudawo kunzwirwawo tsitsi because they've got 24 kids. Kwa Mike uko amainini vechitatu ava vakazongouya last minute. I just feel sorry for her. And munin'ina wemukadzi waMike wekutanga uya akazongopindawo ipapo akazongozvimbonyekedzera pamurume wasisi. I'm sure she is regretting at this moment. I'm not saying this, they should not get their punishment. Do not get me wrong, ipapo we want justice all the time. We want them to be in jail inside, and also nevanhu vamwe vaidhila navo kuseri uku, we also want them inside. And ndofunga kuti 35, I don't know what you guys think, kuti 35 dziri fair kana kuti hadzisi dziri kutaurwa dziri kuinsistwa idzi. But anyway, we know they're going to get less 20, even 20 dzacho dzinonzi dzinenge dzakatarwa negovernment kuti they shouldn't exceed. I don't think they'll get 20. To me, I don't think they will actually get a minimum of 20 actually, because they're still negotiating. Inyaya yekungoti nezuro ndo pakataurwa zvekuti 35 years, it was it's a proposed sentence. It's not the actual sentence that we are going to see them getting. Vaitawo munyama, because I mean, I don't know what they did, but vaitawo munyama 35 idzi vanotozobuda kavachembera izvezvi kana vari kuma 40s, which means kuti anenge vachazobuda iko kuma 80.
kana vakanzi 35 dzacho, which we don't. Tomboti vakanzi 20, which means vanobuda kuma65, which I don't know. Government yedu unozongoona vazongoburitswa, ndo zvatinozongoonawo. Chifuta ngaapindewo musaidhi, chifuta ngaapinde, ndo zvatiri kuda kutongoonawo achiitika, because vanga vari vese madhita akawanda. Ko hapana kubudawo here dzimwe nyaya dzake vari. I don't know why they did not sing about this man, because vakabatwa vachadai chii, vakanzi vamukati, they must start to sing then, because vanenge vasina chekunyengerera, vanenge vakutongoti panapa regai tingotaura zvese. I hope vanoteererana ikoko nevanhu vese vaita corruption. At this moment, I don't think kuti nyama yembudzi vachada kutomboidya, kana kuona mbudzi yacho iyoyo. I don't think vachada kutomboiona mbudzi, kana kutomboda kuita kuenda kumusha. I think kuti it will be trauma for them for the rest of their lives. They won't want to see mbudzi. And then Panapa, let me just read comment yemunhu Panapanza was following the pre-sentencing trial yesterday and was shocked to learn that there was a previous case cited during the trial where someone was jailed for 20 years for stealing $18,000. The prosecutor was using this case as precedent. These guys need a miracle if they are going to get anything less than 20 years each. I mean, those are kutaurwa Panapa kuti hanzi nyaya yakataurwa nezuro that was being cited yanga iri 18,000. What about them 8 million? But we are seeing millions and millions achiuya pasocial media. Zaki yuda kuti make sure that they want to, unoda kuti silence here kana unoda kuti uradze kuti vanoita basa stereki nekubata vanhu tu. Lastly, there are hundreds and hundreds of people who are out there who are eating and stealing money. Hanzi nemwe panapa ngavasatya havo. Panofa Mnangagwa in less than 5 years tobva taisa vene vembudzi chaivo munjeri, ivo tovaburitsa vari mastate witness, ndokunge vene vembudzi vacho vachiri kurarama. Okay, mukuzvinzwikisa hanzi Mnangagwa it's only a matter of time that guy is going down. After that, aiwa ava tinovaburitsa havana mhosva yavainayo. Handizivi hangu, people have got mixed emotions on this. Vamwe ndo vari pese apa tiri kungoti vanhu ngavaende kujeri, ngavaende kujeri. It's just that these ones, they had to spend a year. What was the use of spending a year vachingodzi trial, vachingodzi kuda kungovafidzisa chete kwaingoitika pese apa, ndo chokwadi vaida kungovafidzisa. Chiri kuita kuti vanhu vanzwe tsitsi at the end of the day is because vanhu ava vakangobatwa havo nemari shoma, but millions vanhu vari kudya mari chaiyo chaiyo, the real people who are eating the money, they are out there. But kuba at the end of the day, if they stole, they did. Vakaba mari yembudzi ngavaende kujeri. I don't know what you guys think, but anyway, ndo nyaya yacho iri panapa. 35 years ndo dzichiri kunegotiatwa. Let's just see, but Christmas vanenge varimo futi zvinhu zvacho. Hopefully vanenge vasentencwawo by Christmas. New Year woza kuti tikutanga gore 1 down gore, vanenge vakutopindawo vachitota kutangawo sentence yavo ipapo. Vasara subscriber, please make sure that you are subscribed, like, comment, and also share this video.